Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Zvigananda zvekupisa imba yamadzibaba veshanduka tazozviwana ndozvamuri kuona izvi pamapictures. Mbavha dzekupedzisira vanhu veZanu PF ED timu yevarakashi munongoziva mega madzibaba veshanduka vakapisirwa mumba nemhuri yavo, asi tinongotenda Mwari nokuti vakakwanisa kuti vabude nemhuri yavo. Tichitaura kudai aripo mumwe mwana aritori akakuwara zvisingaite, saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kudedzera kuti tichavaitira GoFundMe vakawandisa nokuti vari kurwadziwa nezviri kuitika kuna madzibaba veshanduko. Madzibaba veshanduko vakabva naChamisa kuMDC vakaenda kuTriple C. Zvinezvi nenyaya yekuti Chamisa hasisina chibato, vakangomira zvavo, but Chamisa akambenge kaakudedzera kuti ane bato rake riri kuuya itsva rinopfeka mablue. That is why muchiona dzimba dzake dzakapendwa nemablue. Madzibaba eshanduko munhu anomira naChamisa zvisingaite, but problem inozoitika ndeyekuti vanhu vanosapota opposition, vanhu vanosapota vana Chamisa vanourayiwa pakuti vane vasisina support. Kana pakaitika zvinhu zvakashata vanoshaya vanhu vanovatsigira, vanhu vanovabetsera like now. Saka vana Chamisa vanofanira kuti each and every time vagare vaine mari dzavanoisa padivi, especially pavanhu vanomira navo, because madzibaba veshandiko vakamborohwa kutange vachafa, vachiroverwa musangano waChamisa vachimira naChamisa. Chinhu chavanovenga, chinhu chavasingadi, huori hweZanu PF, chitsotsi chinoitikwa nana ED Zanu PF, ana Sevik netimu yevarakashi, zvigananda. Saka kupisirwa imba kwavakaita, vakapisirwa mushure mekunge vachinzi sei vachisapota Geza Revolution. Munongoziva mega last time pakaitwa strike, pakanzi vanhu ngavapinde mumastreets, madzibaba eshanduko ndo vakatanga kupinda, vaya varimo muHarare vachidedzera kuti vamwe vari kupi. Saka this time vabva vapisirwa dzimba dzavo dzese. Saka problem ine yakuitika ndeyekuti vane vakushaya vanhu vanovabetsera. Even kumamisha uko vakambonyimwa mbeu, chikafu, vachinzi sei vachisapota opposition, timu isina kunaka, vachireva timu yana Chamisa. Saka apa tatichingokuradzai tikuonesei kuti zviganazvo zvacho vanhu vanotozikanwa kuti ndeveZanu PF, but hapana zvavanoitwa. That is why muchainzwa Zanu PF ED timu yevarakashi zvigananja vaakudedzera kuti saka muchaita sei, we are the police, we are the soldiers, we are the judiciary. Hapana zvamunotiita, ndozvavanokuudzai, ndozvavanotaura, but madzibaba vari kuti toramba ndichisapota opposition, Chamisa nevamwe vese.